Ndinokudokezai mabuja tauya ano dzanyasi zuva rechimakumi mairi nopfumbamwe mwedzi uno waGunyana. Nyasi tiri kutanda nokumatare kwedzimhosva Tsitsi Dangarembga nomubiyache wanga wari kutongiwa nyasi wakabva wapuwa mutongo mwedzi mitanhatu, asi wanzi wanorega hawo kuenda kujere pabodzi pono kuti wabhadharisiwa mari yacho upenzi iyo madhora omunyika zviuru 40 pakatoita kunyangariwa kwai ipapa mhosva yavo njokuti wakaita kubata zvinhu zvazvakanyorwa kuti hurumende inofanira kuchinja maitiro izvozvo. Kwai wanga wari kunyomosva vanhu kuti wamukire hurumende, pakaita kunyangariwa. Muchaona mapikicha inenge iripo padandemutande kutoti izvozvi waribe kana chibodzi chekuti vanhu vaimukire hurumende chavaigweita, asi unotoona kutoti izvi zvando zvematongerwo enyika heno kuti vatongiwo vari kumbonyatsoita kudini, zvakaita kunyangariwa chaiko. Bato roCCC nyasi muHarare ranga riri kuparura bhuku ravo, gwaro ravo rinochokuita nozvavari kuda kuti zviitiwe panyaya yosarudzo. Wano zvinhu zvinomwe zvinosanganisira kuti wakuda kuti vanhu vese vagobvumiwa kuvhota zviribe kana kumanikidziwa kana kumbunyikidziwa pabodzi pono kuti vanhu vavhote wasingasheba kuti vanozovhiringidziwa pabodzi pono kuti vanhu vabvumiwe kuita zvematongerwo enyika zvisina kushishidzirana pabodzi pono kutoti maitirwo ezvinhu nowanhu vari kuzeki wachinjiwe wamwe wacho. Izvozvi wagotoreketa kuti chimwe chinhu chinoita kuti waite zvisvinu kutoti zviri kubudika musarudzozvo zvibva zvaburitsiwa ipapo pazvinenge zvandoisiwa kunzvimbo dzavhoterwadzo zvibva zvaburika. Chokugumisira chawagoreketa nchokuti wari kuda kuti kunge kuine gwaro revanyori rovanhu vanovhota wakanyoresiwa riri tsvinu wagoti gwaro rii rinofanira kutobuditsiwawo vanhu vagoriona nokuripenengura nokuringa kuti riribechere zvimwe zvinhu zvinoita kuti sarudzo dzigovhiringidzika. Rekai tigoona kuti wachaita seiko wakuru wehurumendewo noZeki panyaya yegwaro rii. Iro bato roCCC nyasi ragobuditsapo kare kuti kwai mumwe wavo anonzi Felix Biri anogara kuNyatsimeku kwai asungiwa akapambiwa nevanhu veZANU-PF. Paribe agoziva kuti ari kupi kana kuti zvichadini, asi ticharamba takaringa kwazvinenge zviri kuenda. Tiri kufara kunyepa kuti vanhu vanopfuura 50 zviuru wagonyora padandemutande tsamba yokukumbira kuti nokuda kuti Jobhosikara newabiyache wokunyatsime wabuditsiwe mujere kureketa kuno. Tiri kuramba tichitenda vanhu vese wakaita izvi tichiti pamberi nemi. Nyaya yomareputopu okuparamende iri kubudisa pachena kutoti paribe kana chimwe kunze kwonyaya yechimajambudu basi yakaita kuti zviitike izvozvo. Kureketa kuno makambani akaendesa kuti vanokwanisa kuendesa mareputopu wamwe wacho wanga watochaja mari inoita zviuru 200 chaiwo zvomari yekuAmerica, asi iwo wakabva waenda kuotora wari kuchaja miriyoni nezviuru 200. Unotoona kutoti pakatoita kunyangariwa chaipo. Dai zvatoita kukuwa izvozvi. Makurukota hurumende agoreketa kuti hurumende ino koroni yakakwana inokwana mwedzi 2 iri kuteera ende pabodzi po izvezvi watotanda vanhu kukohwa wakarima koroni nguva yochando. Rekai tigoringe kuona kuti zvinenge zvichiri zvechokwadi chere kana kuti manyepo. Ipapapa wagoreketapo kare kuti manje vanhu vachabuditsiwa kubva mujere. Wati hurumende iyo yavo makurukota aya wabvumirana kutoti wabuditse vamwe vanhu mujere, asi vanhu vanosanganisira vanoponda nokubhinya nokuita zvinhu zvisirizvo kwai zvakaita vanoita zvokunyirana pakati pavanhu vanobvumiwa kuti wabuditsiwe. Ipapapa tiri kutoona kuti watonanga vanhu vakada kuita sana Jobhosikara nokuti ndo mhosva yavari kupomerwa futi ipapapa pakatoita kunyangariwa. Rekai tigoone kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Munyaya iri kuramba ichindohwadza dhanye rechingoma
kwai chikopokopo chache chazoendesiwa kuchikoro chofundo yepamusoro choUZ. Chaendesiwa ikweyo, asi iye nokuti akugarepi nokuti ndo maanga ari kuseenzesa somba yache pakatoita kunyangariwa chaipo. Murume uyu anorwadza nyaya yache, unotonyatsoona kutoti chihurumendechi kubvira nokubvira chaindogara achindoita kupfanya nokutsikirira vanhu basi, huye kusimudzira vanhu kuti zvinhu zviite zviri nani. Tiri kunyepai kuti kwai mapfuta dzimotika anotiwo dhiziri yaderera nomasendi 4 mari yekuAmerica kuenda padhora ribodzi nomasendi 40. Peturu yaderera nesendi ribodzi kuenda padhora ribodzi nomasendi 50 noribodzi. Mari yomunyika dhiziri inenge itengesewa nechuru chibodzi no50 anomasendi 60 1055.68 cents pachirungu. Kwai peturu inenge iri kutengesiwawo nomadhora 34 nomasendi 40 938.94 cents pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei. Tiringedzo pasi rese. Wamarema nawa njozi kwai wanzi waribe mhosva anodaro dzimhosva. Wanga wari kunenetsewa kuti kwai wagokuba umwe mupurisa panyahwa yaWinnie Mandela. Rekai tigoone kuti zvichaita sei. Peno ichakwidziwa pokare kuenda kumberi, asi tiri kutoti aiwa zvakanaka kana waribe mhosva kudari. Kambani yeEscom yagotoita kutovhiringika chaiko kureketa kuno, iri kutoreketa kutoti nguva yainofanira kuti iburitse zvokutekaidzirwa kwemari dzayo pane chiri kubuda zvokutoti peno wachakona kugozviita kupera kwegore chaiko. Ticharamba takaringaiko zvinenge zviri kuenda izvozvi. Ipapo mutungamiri wekambani iyi Andre Direta kwai agotoreketa kutoti vanhu vakaita zvokutamba vanogona kutopinziwa pakudzimiwa kwamagetsi kwezuva rese zvaimboitika kuZimbabwe 2005-2006 zviya, kuti magetsi ainoenda kweru runyanhiriri obenhuka masiza akurira pokare pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti vanozvikunda chere izvozvi. Kwai mutungamiri wekereke TD Jakes akutosiya izvezvi achisiyira mubvana wache kuti atekaidze mberi kuenda kuzvakanaka. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Vamwe vagoringa vagoti panogona kunge paribe kuitiwa zvisvinu nokutoti sei wagopa mubvana wavo. Ivo watoreketa wototi Mwari ndo zvawakawanyepa kuti wanofanira kupa mubvana wavo kuti ndiye atungamidze nokuendesa basa mberi. Kwai wanochera zvinhu zvakasoitika kare nokufukunura zvinhu zvese zvekare. Wagoboyana nodehenya romusoro womunhu. Kwai dehenya riri rakatoita kukura kwemamiriyoni chaiwo makore. Tiri kuramba tichida kuona kuti zvinenge zvichimbotekera sei. Idi zvakureketiwa nosoko kuti ruzivo huchaita kuingidzira ndizvozvi zvatakuboyazvi. Rekai tigoona kwazvinoenda. Boka ronyika dzokuEurope roEU riri kuvhiringana izvezvi nonyika yoMalta nokutoti kwai nyika iyi inototi munhu ano miriyoni yemari yekuAmerica ngaauye timupe pasipoti. Apa anenge andopuwa pasipoti yeikweyo anokona kugara kwese muEurope mo. Izvozvo ndo zvavanenge vasiri kuda kuti zviitike nokutoti vanenge vachitovhiringika chaiko. Rekai zvisiye zvakadaro. Rekai tione kuti vanozviita sei. Vari kutorwadziwa kuti kwai nyika yeMalta yatoita mamiriyoni anopfuura 400 chaiwo kubva 2014 kusvika 2020. Unotoona kutoti igodo basi shanje. Rekai hedu tisiye zvakadaro, asi tiri ipapo togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.